Kwapisa. Unge mbudzi yati mbura daro. Ai no wangu ndutwa mwanjidzorera mukati nokuti ungatopera. Ungadhure hawo but tinongoraya bichana. Ndakatonzi namuchembere nditumire mbeu musuno ndaitofunga ndikati tino mari yacho ndinotangira papo. Ivanongofunga kuti kuno kwatigere kuno kuzvine zvinhu zvese zvine zvichingoita. Siyana nazvo. Ndakati vaite zvenhu. Aungazvigoni. Zvekera ione ni inonzi chikwe. Zero teenage. Ehe, vanongocherawo makomba achidaro. Zvotofamba. Mombe dzakafa kufa pana kana 1. Ina handisina zvinhu. Matongozera chingodzengerera. Zvino watitodiko naimofera. Inini pane imwe nganga yandakanzwa inini. Mari ine yandinetsa zvokadika zvimwe ndakati kuti mwari ine chakanditadzira. Zvotaura zvenganga, iwewe zvenganga zvotaura zviwe zvotyisa izvi. Zvenganga hazvityise shamwari. Ona munhu wemurume ndewekubata. Mumisha munoda kuitwawo zvimwe zvinhu. Inini ndaneta nazvo izvi. Zvenhamo isina mature. Sekuru wangu ini wakafa nemari kai. But nganga yakaenda handina kuzozviziva kuti yakabva kupi kana tanga iri kupi. Zvino kune nganga ipi? Pane yaunoziva here? Pane kanga mudhara kandikambosangana nako but nhoroondo yacho handinozombokanzwa kuti kana iwo unoziva here. Pane mudhara anonzi Gomba zviwu. Gomba? Anonzi Gomba iye hanzi Chamakweza. Iyo nhunziwo ine medzo. Iwe shamari, ini hwangu ndotobatira but saka tingapaite sei kufunga kwako? Ngatisvike zvepagomba. Unoitawo chidaidai. Matainzi anoda mari. 200 users. Nona ndakati mukadzi wangu ndikamuvhara because pane kamari kaandinoona achisungirira pane pakandogara nichiona. Aikakada wakaswata noni. Gomba uyu koyo pane muchinda wandoziva ine akatopiwa $2,000. Dollars hakuna dzimwe mari dzemanga idzi. Kwete dzemanga? Aiwa, mari svinu. Zvino kana wodai. Saka tofira mutraira? Ngatiedze. Zvinhu zviedzwa. Maine nobvawe. Changu chimsikana ichi. Bamkuru maswera seiko? Ashumba maswera here? Taswera manini maswera here? Aiwa taswera isu. Kwavapedza here mai vakoma mbau? Dai ndakaziva ndakakuona mukoma wenyu asati apoka. Dai ndakati 5 vana izvezvi kukurudzana nawo kwete zungarwa renyu riri kutambisa richiita zvisina basa. Ndakudini zvangu great to be. Shumba muri sei shumba? Mushe. Varimo mukatumu nekuzungara kwavo kwavanongoita kungodhanaira nekupfupika kwakakaita ikakaka meno zvaka mainingirikini iwe. Tinosvika varimi vapera kuda kuenda unohodha. Uri kunonoka kuenda uko? Plus ndoda kusiya shenoyu kuti tiende kuti manyeka kunohodha because ndikaenda nezvinonetsa. Kasabate zvinhu zvangu. Mainini? Mudzise mwana usasabate mudzanga yangu yefodya mukati mo. Mofu. Ndakuenda ndimotarisa vana mbaumu zvamurimi murambe muri padoro ipapa pandoswera ndichinotsva nezva ndichingoshanda mutarise vana vanotsva mbaumu. Mainini mpota muchitsura mumwe wenyu ma WhatsApp message andiri ngoramba ndichingoona handisi kuzifarira. Ndatotaura so zvekunetsana mbaimo matidi kana madzoka ikoko. Zvekutaura munozvida wenyu. Muite zveturume ikoko. Anopa upenyu ndimwari, anotora zvendimwari, makwana papiwadika. Anopa upenyu ndimwari, anotora zvendimwari, makwana papiwadika. Nasi makurumidzana iko kudai. Pochi chakadaro chinenge ngozi yechichewa. Muchakagara apa pandakusiyai veduwe. Mani ndama musiripo so hano to variko. Veduwe musandidaro veduwe zvandiri kukubatsirai wani munoshoreiko. Aiwa kuroreiko dzakaenda dzakapfeka gokwe. Dzakapfeka gokwe here dzamakaendesa dzacho. Endai munotora wamakapa munomuziva kuinda neta nazvo ini. Kungwari padoro chete padoro. Musadaro mfunge. Makwenda here chikara. Fambai. Yo mamwa wangu nhasi kamangwana tozomwawo wenyu. Aiwa, vakadzi vako ndo vanoshanda. Aiwa, vashandira ngozi here. Aiwawo.
ndatotumirawo muchembere fertilizer muuya nemairi mangwana paunouya utitangirewo ipapo Sekuru tauyawo vana venyu vanotsvage kufuma kutsvaga fuma ebo ndaona muchiri kugwanza kuti muri kuuya muri kuda kutsvaga pfuma ndizvo here vazukuru ndizvo vasekuru kana matopinda munomu nhamo yenyu yese yapera handitika ndizvo vasekuru nhamo yenyu yaita sei yapera kutambudzika kwaita sei kwapera ebo chandoda kukudzai vazukuru ndechekuti kuuya kwamaita munomu mumusha matopinda muupfumi hamuchakwanisi kubuda wasiwaka handiti wasiwa mapinda muno muchabva muno matowane mari handiti mari yakawanda ende charamba ichiuya handiti kana matevedzera mhiko yasekuru gomba naika tiri kunzwana nari vazukuru tazviwa sekuru muri kuona fembo yandiri kufemba iyi ndiye mhiko yandoda kuti imi zvamauya panapa hazvichadzokere kumasure pari kudiwa ropa apa paridiwa musoro wemwana 10 makore ake zvichidzika zveso pari kudiwa musoro wemwana kutiunza uko naika tarisa kwauri kutiunza uko ndochicho indaenda muzukuru ndakutsanangurire zviri mumatare muzukuru kubuda kwari kutoita usati waenda kana kupi hauna kana 5 minutes unenge watopenga kana kutofa izvezvi ndiwo unenge wakutofa uyo sara achita mari uyo sara achitora makwati ese zvirinanaita yake mari yake ega wazvipira ere muzukuru handikambouraya munhu wazvipira ere nokuti mhiko kutotsika mawaita munomu hazvichakwanisi kudzokereka kumashure hatichakwanisi kudzokera kupi kumashure munongopa iyeyu sekuru uda kufa wazvipira kufa wazvipira here muzukuru kuti ufe iwe ushandire uyu bhozi kufa kwaunenge waita unenge wakushandira uyu handiti ini vazukuru ndati ndikuda musoro musada kundivhiringidza matara yangu musada kundigumburisa mumatara yangu munomu ndinoshanda nevanhu vakuru pandiri panapa handiti takawanda tiri pamunhu handiti saka musada kundigumburusa handitika chiteererai vazukuru vangu chandakuda kukuudzai panapa hazvichadzokere kumashure mukangotadza kukuudzai mhiko dzandoda kukuudzai panapa pakati penyu pane anopenga pane achafa handizi kuti ndiani achafa kana pane achapenga handiti pane anotofa pane achapenga saka nyaya iripo ndekuti mungoteedzera matare asekuru handizvo teedzerai matare angu handiti kuti zvenyu zvifambe kutotsika kwamaita muno matodena sekuru Amanda kumbira Vatap usabvunda Vatap iwe Vatap iwe bata zvako no iwe bata zvako ya ndakukudzai kekupedzisira vazukuru iwe Amanda kumbira
Vaswera sei? Futsa chii chakadaro icho. Ndoatendesa kumadhorofia ako kumasini ako. Chii chakadaro icho. Uri Rombe. Ayo no. Savira takatanga madhorofia. Ya, ine unye mwangu asi. Wakanzwa zvakataurwa papa. Takaregedza isusu tinde tapinda mama. Takatopinda paya. Takatopinda. Iwo unoda kufa here? Kumwarira kana. Saka na iyo shamari ngatione kutamba. Komana. But unoona ka iwewe ndione unotombosirwa kamwana ke. Iweka. Zvemwa. Handisi kuti tidaro. Asi ndiri kungotiwo taigona zvaigona kungoita. Ndozvandisingade nomatambira asingadewayo. Asi ndizvozvo unoda kufa here? Pauzoti kufa pa manje. Yes. Kuti kufa pa. Hanti wazvona. Chiita semurume. Apa kutouraya kako. Haazombosara ari mupenyu musoro munhu. Iwe handina kudaro imhofu, handina kudaro. Musataurise. Ndozvandisingade izvo. Musataurise. Zvoda kungetwa chindiki mhofu. Funga mushe. Rega ndozopafunga tozopafunga. Hazvidi nguva izvi. Tinopataura. Hazvidi nguva izvi. Zvapera. Nai mimofu, kwa mwana aripiko? Sheno hapo hapa, vada unobika ava, mkona nguwa dzafamba. Manga chora TV. Amuna arimomu. Andi ndo zvandogara nsoro tarisai mwana izvi. Iyo nyaya yekuchengeteswa vana muchimboita kusika kwenyu ukoko. Kunotipechi. Kwa munodye iko panapa, munodye mune mchiswera mudoro. Kungotarisa mwana chete. Anga aripo panza. Zvinonetse iko kutarisa mwana anotamba ega uko. Ndonotanga kutsvaga mwana kuroti ndamusiya mumba. Chiko chamaguta ino hamusuma kundijairira imimi. Musada undibhowa imimi ndaneta uko ndakusirai mwana montoro kuti mwana muzuta ari kupi. Ndonomutsvaga kuroti Uyo shenara apoyo. Asi urikubva kupiko mwana. Urikubva kupe zvinonhu ari kutukana panapa ndekubati unojeka. Usatisire kuti mwana. Munazvidza kutarisa mwana uko. Nai. Ya mandara iyo. Anopa upenyu ndimwari anoto. Sawira. Kwaona kushaipa kwakwaita mwana wangu. Zvatonakira kwedu. Ndopata zvatonaka ipapapa. Next time uchifunga, funga semurume enda.
gofti nhasi. Ndozvo zvarinongoramba muchingondibvunza zvemwana ndakati mwana nzwisisa kwenyu kwakushoma. Musamusiye panapa ndakataura kare. Ndozvandisingawe. Uri kuri wanza ipi tarisai zvamakaita mabhataniro hwai. Chii chamakaita hembe? Varai zipi imamburi kupiko imimi. Imusandipe hasha imimi. Manini, potai murume wenyu ngaachengete mwana. Kwa imimi inga mazuva ese aimbosara wani. Moramba muchisira inini mwana kuti ndindadii. Zvaingosara wani mazuva ese. Iro dikita mamuchitambira paipo. Aiwa vedu we. Mazuva ese here. Ndinono muchaga kupizve zvimwana iwa. Tipopai mumba mune tsvina mu. Inokukwera muchipapa. Kumopa kweiko andimopeni. Ndomopa pasina mwana here. Musangokura mumu mahara hande tinotsvaga mwana uko nai. Ndakataura ndakati zvokuchengeteswa mwana ndo. Izvozvi munhu wamachena nendebvu kuenda kubasa munotsvaga oba mune kutandara. Ndebvu dzachena chaidzo pamashai mwana wacho madi kunoripoti. Kana ndakagara ndakazviramba. Tinotsvaga titange kubvunza maraini. Kana dai mandudza ndichiriko tafa mafano. Ona zvakanongoita. Aiwa. Ai nini muchaita dzawo. Kune madombo nobvunza kwanombonotamba kuseri kuyakwa. Inini musoro wangu wakuti ene zvibaba shenondomudza kuti mwana ari ku. Kana bamudiki ndovati. Bvunza kwanombonotamba. Saka munondiudza kuti zvine zvaita sei ndombosara ndichibvunzawo maraini. Ndichabvunzawo manombotambira umu. Titoona madhara zvenyu kuti mwana uyu awanike. Nekuti mwana uyu akasawanika zveshuwaka ndimo wandasira mwana. Dai ndapa mwe munhu ndiye wandainobvunza izvezvi ndinobvunzani. Kuzvandaigara nchitaura ndikati inini handidi zvekusirwa towana. Makadii dambudziko rinenge rangu manje rakuya zvangu. Mandudza kaipapo kuti musamusiya nhasi ngandinosimusiya wani muchigara naye. Zvazotanga nhasi here zvekumusiya. Hello mainini. Mamuwana here. Akuna handina kumuwana ini. Oh. Kana mda utende kupolisi hapana chakaipa ndinouya. Ndimirire ndiuye. Alright. Zvimapurisa ndezvipi tanga matsvaga mwana dai matigona kutsvaga mwana. Ndomutsvaga papiko. Ndamutsvaga papi. Saka munopomera mu zvino. Zvinoini ndochidya sadza here munin'ina wangu achitsvaga mwana ega. Ndogara mumba here mwana asipo. Totorara hope ye mwana achishayikwa. Onwe pushangu rarira paripo. Handizima ingekine nani. Hoko eitoni nditarisi. Makutondinonodza ndakamirirwa kunai vedu wedu. Kwamuda kunotsvaga nako nemiwo. Pushira ndabvisa manje apa zvinhu zvacho zviri kuitika ibhaisikopo chairo pamba panapa. Ndinowana paipushi izvezvi. Hoko eitoni. Siyana nekupusha ndodiko ndakamirirwa musoro ndakamirirwa wangu. Saka ndononeka. Saka chibuda ini no. Ukoye kana tuwira kubva kuseri kuko kwesofa ikoko. Zvekusumuka ndaneta. Garai ukatemba dikidiki ukunoshaiwa kushwa ngoka keka. Apa mazibisika nyendorani ndakangoza. Nai maiwe kochiko ichi zvanenge munhu. Chi. Nai mimofu chiko chiri munhu. Chiko nai chi. You. Kochi. Ko zvanenge munhu. Munhu akatotemwa ati nai mwari chiko. Aunzwa naniko. Maiwe nai ndozvudzani ko zviri. Aunzwa nani. Siyana. Ndozvitaura kupiko zvinhu zvakadai nai mimofu chiko. Ndakabvira ndakutaura ekati. Naime, ini rega ndinoudza mainini kuti wauye watarisa. Naimofu. Wakada kupapa, wakada kuita wakakuzungaira ndozva ndisingari izvozvo. Saka ndoita seiko? Ndochita semukadzi mukuru. Handitauri. Nekuti zvinhu izvi ndozvikuda kutipa mari izvozvo. Alright. Ndotofunda tokutaurira ina ndidi kunzwa kuti bofu uchiti bofu. Handitauri mhofu. Unopinda muplastic newo. Handitauri. Uruzviwaka. Handidi ingazviperere munomba. Ndapedza hangu asi wati ndaperekedze kupolisi. Vaperekedze ini ndichasara ndichiona kudoita sendo budisa. Nditauri ndozoenda torasa rega ndinovabatsira kutsvaga. Amanda kumbira. Amanda kumbira. Amanda kumbira.
No, man. Shit. Agárralo.